Matsotsi mwana wa Cjah kuti jasi dokti tsotsi waika ndapinda chiridhimu cha TNT cha TNT aya manya nengoma mubuti re-IST Banket woye woye tisiteka tinopinda nepakoni mamwe ngavapo woye woye Banket woye woye tisiteka tinogona mandandiri kaivati roye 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 mangoma mukaka unge kirimora simba sa Samsoni mudhuri tondomora pavanzwa kuti hoko yenetsotsi mwana wa Cjah maiwi vatobongomora mangoma asvika nyangwe rafingora chozo mangoma tutozonora kutezvo mangoma akatonora Banket woye woye tisiteka tinopinda nepakoni vamwe ngavapo woye woye Banket woye woye tisiteka tinogona mandandiri kaivati roye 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 fe mudanzi takena hapana pataizombokuta opena hatina chieu hatizi malena kuTNT ndo kwachinopena mangoma ari kutopiswa munanzo munanzo mabhuru pasvinu ono kwete mhou Banket woye woye tisiteka tinopinda nepakoni vamwe ngavapo woye woye Banket woye woye tisiteka tinogona mandandiri kaivati roye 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 mangoma mukaka unge kirimora simba sa Samsoni mudhuri tondomora pavanzwa kuti hoko yenetsotsi mwana wa Cjah maiwi vatobongomora mangoma asvika nyangwe rafingora chozo mangoma tutozonora kutezvo mangoma akatonora Banket woye woye tisiteka tinopinda nepakoni vamwe ngavapo woye woye Banket woye woye tisiteka tinogona mandandiri kaivati roye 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 fe mudanzi takena hapana pataizombokuta opena hatina chieu hatizi malena kuTNT ndo kwachinopena mangoma ari kutopiswa munanzo munanzo mabhuru pasvinu ono kwete mhou Banket woye woye tisiteka tinopinda nepakoni vamwe ngavapo woye woye Banket woye woye tisiteka tinogona mandandiri kaivati roye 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 mwana wa Cjah Chambazi Massive Grego, yo big